vakaenda ichilema president wekuzambia vari kuchina ikoko handiti kufokaki iri kuitwa ikoko summit yavakadeedzerwa yekuchina yemaafrican president. Vamunangagwa variko futi ikoko kuchina ikoko the same vese vari kuenda ende vese vari kusangana napresident Xi Jinping uyo wekuchina. But panapa inini ndine zvinhu zvandanotisa panapa pakaenda vamunangagwa nedelegation yavo delegation yavamunangagwa nga yakagara zvayakadaiso nezvigubhu zvavo zvemvura zviri pamberi. So I know these guys, I don't know kana kuti vanga vaenda for vacation because zvigubhu zvemvura kungoseredzera kudya kwanenge vaita. Delegation yava ichilema the same yaenda ikoko handiti yava ichilema yakagara pasi futi the same vese ma2 tables same place zvakangoitika chete mazuva chete akasiyana. But chakandishamisa ndechekuti iyi yava munangagwa yakaenda haina kana chayainyora yechina yacho ngaito nemabhuku ichinyora but yava ichilema ichingonosvika chingonogara vanotore mabhuku vatase vari kunyora pasi kushandisa mukana wega wavafambira kuratidza kuti vanhu vari pabasa because they know kuti vane zvakawanda zvekuita kuratidza kuti havana kuenda kunoita se kunotandara. But ameno pamwe delegation yenyu yakaenda yeZimbabwe inogona kunge ine pfungwa dzinonyanyisa kukakata steri kana kuti dziri sharp pamwe vane memory iri sharp. I don't even know kuti zvinhu zvichanzoitika but iyo delegation ndo mamiriro akaita zvinhu ikoko. Now maZimbabweans vatozvinotisawo ende vanhu vari kupopota omana kana mazoita zvinhu zvese zvamaita muupenyu ka musambofe makabohwa chinonzi muZimbabwean anopopota. maZimbabweans vari kupopota muri yeZimbabwe. Umwe ari kuti he took his portrait with him the president of all SADC countries hanzi pakaitika pride ipapo akagara zvavo pamwe anenge akamirira kuti vanhu veikoko vachina vazosvika kuti SADC president woye makorokoto vateterwa iyo zvasongutatu zvenge tichiridzwa pama-radio stations ekunyika imwe yekusaidi kwasadza. Saka saka ndonyaya imwe irikutaurika panapa nevanhu varikutaura kuti ime kungangoenda ikoko kumichita zvekutamba ende umwe vari kuti and no one is wearing a scarf mumino dzasekoro. Alright, nhasi zvanga ndakuya ndichitotora nyaya yescarf ndikuzvinzwa ndakazoranzi kuchina kunopisa zingati but nhasi ndakuya panapa kuti nditaure nyaya yescarf rekedza timboenda kuno imwe. Mwari kuti the dress code, the body language, sitting postures and denote their seriousness. Uri kuzviona vari kuona kuti panapa we are not playing games, tiri kuita zvinhu zvebasa unlike imwe ini yakaenda uko delegation yekuti inenge ine vanhu vekutoti vanenge vari busy paX zvavo vachifinhura maZimbabweans about zvese zvinenge zvichiitika kunyika kwavo. Umwe ari kuti HH team is taking notes compared to the other team we saw. Pakashata vanhu vari kuona vamwe kuti yes but I don't think they know what they are doing. Alright, umwe ari kuti HH is his own notes too. Uri kuona nyaya iri panapa nyaya yemanotsi yanetsa nyaya yemanotsi kuti aiwa kati ngofambe tichienda muchiregedza kutora manotsi. Mwari kuti 20 hours without electricity. Alright, this guy is from Zambia ataura kuti quite out 20 hours but titirewo plan. Mwari kuti aiwa aya alright zvimwe zvacho ndizvokudarika zvimwe zvacho notiwongoona ngotarisa zobva ngoti zvingazvindipfuri handidi I don't want to be trapped panyaya zvakadai. So mwari kuti it's 2024 where we encourage paperless environment. Alright, 2024 encourage paperless environment mawa maita zvekudii because it's serious business at the end of the day. Vanhu havanoda kudigesta manotes maminutes anonyorwa pazvinhu zvese zvinoitika. But kana uchifungidzira kuti old fashioned, I think it's good kuti munhu anokwanisa kuti sekungocontribute or something chinenge chichiri fashion. I think it makes sense. Mwari kuti I go to meetings at my job weekly, don't take any notes and I do just fine, thank you. Alright, mumwe vari kutaurawo mabasa anosiyana zvakafanira kuti iwewe uchienda kune mamwe basa unomboziva kuti security guard jaya arinzora ari kuita security ane bhuku rake raanga achitonyora zvinhu unozviziva. Umwe vanopuwa pana anonzi maclocking something maclocking vanenge vakasirwa maclocking machines I don't know kana kuZimbabwe zvako but zvimaclocking machines kuti ukasvika unotosvika uchinobaya nguva yega yega uchitenderera zvinenge zvakaiswa makona wapedza kubaya zvimaclocking izvozvo unenge une bhuku wobva wanyora zvako Alpha and Romeo kana kuti wobva kana kuti all in order
but mostly vazhinji vanongoti Alpha and Romeo kana kuti All in Order. Unenge uchitoedza kutaura situation iri kuitika. Kana pane chamboitika kana zvambodii unofanira kungochita se uchinyora pasi, because ukazosvikira na supervisor wako bhuku iro risina kumako kana risina kunyorwa, unobvunza uri kuita se ukutamba pabasa. Urikuzona. Saka imwe ndo imwe nyaya inenge ichiitika kuti manje ameno these guys kana vakutaura kuti isusu toenda kana kumabasa kwedu tisina mapepa. I don't know kuti type yebasa rakaita sei iro, because tutaura kuti munhu pasecurity yanenge achitoshanda achigara sina bhuku. Mabasa anotisiya nei? Ndozvo zvinhu zvandinoziva zvona. Kuno munhu kuti anongoshanda achanidi kungati se achinga nebasa, but I don't know people are comparing nyaya iyi iri pa mwari kuti okay chienda unoita vanhu vari kutuka nhasi today I'm not in the mood yekutola basa ari manzwa umwanza asungwa. Saka ini nyaya yekuti zvituka ndozvitaoneswa kudhemu kuti pane vhidhiyo rako ritaona pane rubozo rutaura kuti chakati icomment yani. That's the most reason kazhinji handitoisi kana mazita vanhu vari kukomenda ndotaura chete anonymous. One of the other country is run on within of an authoritarian leader. The difference I spotted is that two countries are being fitted into the same peak from the other country. There are two different peaks. Each peak have only one group. Okay, group ripo, but nyika ndo dzachinjaniswa chete. Alright, ane delegation yake. Alright, fine. Taking notes means nothing. Is what you do to the matters. Just cause I have pen and paper in front of you don't mean you are writing anything. But even if you are not writing anything, zvinongoratidza kuti you are prepared. And hadzisikunzi wonyora zvese zviri kutaurwa. Ndosaka vachinzi munoenda makawanda. Mwana unyorwa zvake zvaanzwa. Zvanzwikwa nauyu nezvanzwikwa nauyu hazvimake sense. But zvinenge zvanzwikwa nauyu akakwanisa kuzonyatsogara pasi vanenge vakuexplaina. Ndosaka vachienda vakanzi vakati wandei. Zvimwe zvacho nharo itai zvenyu nemafacts enyu nekuzivisisa kwenyu. Asi pamwe pacho pane chimwe chokwadi chekuti chero vakada kupikisa unongozongoona kuti at the end of the day is the truth. But it's fine kuti vanhu vane maonero akasiyana, and ndozvo zvatinofarira kuti vanhu vabudise maonero akasiyana. Umwe ari kuti it's because Zimbabweans are brighter, they keep everyone upstairs. Ehoi maZimbabweans, ndazviwa ndadarika nepo ndichikuudza izvi zviri kuitika. Meno nyaya muri kuiona sei? You tell me what you think nyaya iripo. Delegation iyi yanga ine mabhuku nemapepa, iyi yanga isina. Munoiona sei nyaya iyoyo kuChina zviri kuitika?